So imba yakapromiswa patisana week now has been bought. Ndofunga muri kunyatsodzvionera mega kuti aiwa yakanaka imba $80 yacho. Last week ndakaona patisana achita drama, mino drama raiti ndazonokwereta baba ava mari $80 yaya yazokwana cause aiziya zvake kuti mukomana imba yamuprocess yekutotengwa. Let me just read what he has posted. Hanzi mashoko ekutenda uye akakodzera kutaura zvandakaitirwa nemukuru wemazuva. Rudo rwenyu handigoni kutsanangura. Chandoziva kuti muupenyu hwangu makatumwa. Ndinotora nguva kupupura machinjiro amaita upenyu hwangu. Iyo ndiyo munamato yapindirwa. Ndavawo nezvinorongedze. Hanzi nezvinonongedzwa zvandinoti ichi ndechangu. Vana vawana nhaka yakatadzika kubatika mukuparapara kwangu. Ndatokoza ndalumba ndikati komborerwai ndinenge ndanyepa makakombererwa kare. Chandingataure misodzi iri kungoyerera pamatama nemufaro. Ndoshuvira kuti dai vanguwo baba varipo chipemberera mufaro wakadai kudzinza kwedu. Hama neshamwari ndibatsire kutenda mukuru wemazuva sewiki nerudo rwavo. Tariro yavadzora muupenyu hwangu handigoni kuvatenda. $80 yandiburitsa mugeto. Please nditenderewo rudo rwavo hanzi rwararakidza kuti kuna Mwari anopindira kudenga. I'm highly favored. Thank you, Matthias Mere. Property hanzi at Homesforth Properties ngiyabonga Sande. Makati mukuru hamutaure zvekunyepa ndiri chapukupu chemashoko enyu. Makati muri chipiti cherudo ini ndariona rudo rwenyu. Aiwa rudo rungoratidzwa vashoma. Imba iri kuCode Comfort and it was advertised last month. Views Park gated community ndokwairi, and when it was being advertised it was going for $165,000 and it's on 450 square meters. 4 bedrooms house, main in suite with walk-in closet, full family bathroom plus separate guest toilet, open plan kitchen, dining and lounge, fitted kitchen with 4-plate gas hob plus pantry, then 10 kVA solar system plus 100-liter solar geyser, bore plus 2,000 water tank with booster, double garage, fully paved front and palisade wall, 24-hour security. Ndopa yakaadvertiswa ndo zvaitaurwa kunzi imba yacho ndo zvairi like the whole house. So it was going for 165. Iyanganzi like atsvage 150. I think they just went on to a 165. Wikine wanoisa here mari yacho yo yaishaye. And kana paine munhu abenefita hake aiwa ndiye na comic vari 2 ndo vatinonyatsoti so far they've benefit na Jabresa. Yeah, I think Jabresa tinogona kumpinzawo ipapo kuti vakaonawo mashare avo. Ine hangu I won't say congratulations. I won't say congratulations to corruption. Attack me if you want, but I won't say that. Otherwise, I'll be contradicting myself because I'm busy saying ma South Africans asauye kunoku tiri busy kutaura kuti ngavasauye performa kunoku ndozoti congratulations to imba $80, as if I don't also have an $80 yekutengawo imba. I also have that $80, but hatife takanzi dzimba dzema $80. Hapana munhu anozomboya from the government achiti pane dzimba dzenyu yamutenge tsvagai $80 maona. So what do you call that? If we don't call it corruption, then what is the real name for that? Ndiudzewo the real name, because there's no way hakuna zvakadaro, because they are trying to handisi kubasa ndo varusai kuda protect basa rake ndo zvavada kuita. So what should we call this? What is happening? What is this that is happening besides kuti tingoiti corruption? I don't know, but mukomana wabviswa kugeto. I think that's the best part of it. We love you Patisani, but munhu waari associated to ndo watisinganyanyofarire zvedu zvekutodaro.